Matakafamba wina umwe taura zvake. Muchiri kurangarira imi. Umwe akataura kuti mwana ari kuchinyukaitwa chidhoma. Vamwe wakati mwana ari kushandiswa usiku. Vamwe wakati mwana pane munhu uri kumushandisa wakatora fesi yake kwakuchitora fesi chikuru kwakuisa pamwana. Ndemataifambo. Zvichingouzwa izvozvo. Asi mumwe macho ndakazongoita umwe semunhu unozongoita mubvunzo wekuti asiya idzi tsanangudzo idzi vashaiziva kuti zvakamira sei. Vachitipo vanotipa mvura, vanotipa mishonga yekuti endai moshandise, but still situation yakangoramba yakadaro. Izvozvi zviri kuita zvichiita worse kubva pazvazviri. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Tuviro yevabereki ekuti pavanoitawo mwana wavo angava mukomana angava musikana ramangwana rake rigovawo rakajeka, ramangwana pavanenge vakura agokwanisawo kuvachengeta. Asi zvose izvi dzangova ndangariro kumhuri yatashanyira kuno kuWatsomba district kwatati aiwa regai timboshanyira mhuri yekwamai nababa Chinyanga vane dambudziko. Ndofunga vazhinji venyu muri kuriziva rakatenderera zvakanyanya pamasocial media platforms. Maiona mwana iko zvino ava nefesi yemunhu mukuru, nyama dzake dzangoregedzera. Saka tati aiwa regai tisvike pamusha tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei, uye dambudziko remwana vakambofambawo naro here kumadhokotera, vakambofambawo naro here kungadai kuchivanhu kumachechi, kuti vambonyatsonzwisisa kuti dambudziko iri riri kufamba sei. Regai tipinde tinyatsotaura nemhuri tinzwisise kuti zviri kumbofamba sei, uye nderupiwo rubatsiro rwavangada semhuri. Nyanga makadi? Aiwa tinosimba zvedu kana muchisimba. Aiwa ndiri nani kuri sei kuWatsomba? kuWatsomba kuri nani. Ndinoti iwe pfungwa dzangu dzaindudza kuti kuWatsomba kuchifu nezuro ndaingoti ko varutaura zvokuti munozotena musani mapinda mamutare matena kudai. Zvaindinesa manje kuti ko kwamutare ndinda kunotsvagei plus mama tine nyanga 10 ofu ndozvoka zvanyanya ndipa confusion kuti ko nyanga mutare ko chifu yandiri kufunga. Watsomba imbori kupi tichinyatsotaura iri kunyanga here iri kwamutare here iri kupi Watsomba? Toti Watsomba iri Mutasa district. Ndo mune Watsomba. Okay. So ndakatorasika wisika. Mutasa district iri Manikaleti. Town redu riri Mutare. Okay. Ndo town redu. Ndatoona kapani pasara isi 10 kilometers. Kuti tisvike Mutare. Distance doko. Sa town redu ndo Mutare. Then ingoriwo highway inoenda Nyanga Honde Valley. Zongopatsanwa nadzo mberi kuti inoenda Nyanga yoenda yakadai yoenda Harare inoenda Honde Valley yoenda konza inopinda futi nemukati ichizobuda Rusape Harare. Akuno kana ndikanzouya hako ndikupe stand kunoko kana price kana plot. Aiwa kunonda nchimhanye. Ndaona maroads acho. Aiwa kuita totichi inonzi inombowanzotaura nevanhu kuti masvingo netara. But kunoko ndofunga munenge mune muchivharirana mukasangana vemasvingo mukasangana vemutare munenge muchinatso ka environment kacho katokanzwa kamhepo kacho kari kunoko katosiyana nekutaundi kwatabva kusuko yejega ika. Ino kunoko environment kacho kamhepo kacho unozonzwa kuti ndiri mune kamwe kanzvimbo. Makomo ariko anozongorwadzako kuti pofamba netsoka asi kanzvimbo kakanaka. Makarima here kuno handisi kumboona kana chibage padhuze kasi minda iri mhiri uko? Ina ndaurima nehondo yemwana. Handina kurima. Asi makore ese mashoma mamuchirima? Kurima tatichirima. Hondo yandakazobatana nayo mukomana uyu ndinozokwanisa kurima. Because anga angova ma ups and downs kufamba.
tichienda padambudziko remwana ndofunga takatanga kuona rakungotenderera pamadandi mutanda tozoti kana chinhu chatoitika munharaunda ka vanhu vanenge vakuda kuedza kutiwo mwana aite sei awane rubatsiro. Zvakatanga sei baba kuti tizosvika pakuti nhasi uno kuti dambudziko remwana Jefat? Mwana akazvarwa zvakanaka, akasina kana dambudziko. Akatanga kuita dambudziko mu4 months. Tatiro masvingo. Ndopatanga kuti mwana uyu mubereki asikuita zvakanaka. Saka semwana mudoko takamhanyira kufungidzira kuti maybe mwana inhowa. Ndopandakati mimika inini handigoni kuenda mumusha. Mimi chendayo mumusha nona gogo ichi wemwana wambomutarise nhowa. Ndopakauya gogo vatarise nhowa vachiti asiende kupi kuchipatara nemwana. Ndopatakazoenda pawakaenda local clinic. Wovosvika local clinic wovotonzi ende hospital. Mutare General Hospital kuna Dr. anoona nezvevana. Vachibva vaendako. Vachibva vatorwa scan yavakatorwa. Vatorwa scan iyoyo vakazonzi masodzoka. Saka pavakadzoka kunopuhwa marisasi scan vakanzi scan yatakatora haisiriyo. Toda kutora imwe scan. Saka scan pano hapana pachipatara. Munotenda kuprivate. Saka achendeko munotorwa inonzi CT scan. Asi mapatari munomu iri muBenz ndokuva iri chete. Zvakati vachibva ndavaudzwa maprice avakaudzwa. Nenyaya yekuti munoziva mabasa tinenge tichingoshandawo mari dzacho dzinenge dziri shomanana. Kwakuti saka ndakazongoti mari izvezvi hapana. But ndichichitarisa situation yanga yane mwana at that time. Mwana anga asisina kushamira zvakanaka pasituation yanga ari. Ngaite sei baba? Face yake yanga kuita as if munhu akura. Ganda rese radonha, rese matama esanga adonha, ganda rese iri. Zvokuti zvakati shupa. Kwakuchitsvaga mari. Kwakufonera umwe munhu andakafonera ndakazivana nayo chiremba. Vachinditi ona nyaya yako ika. Ini nangu handisi specialized ikoko but chinhu chandinoda kukuudza ndechekuti enda kuchipatara chikuru. Chinoona nezvevana munomu muZimbabwe. Enda kuSalem Gabe. Ndikati zvikanzi asi uchisvika usasvike uchivaratidza kadhi rako rekutanga repachitepo. Unonovaratidza unongotanga kuta 1. Kati alright. Ezvoshuwa takaenda kuHarare. Tasvika kuHarare. Achibva aonekwa nachiremba. Vapuwa bed. Apuwa bed. Vatanga ungopuwa mushonga yange ipiwa ingodzitengai. Tichitenga. Pada scan yakati. Tichiisa. Pada matest akati. Pane masamples aya arida kunoenda kulaboratory asi panapa hazviitwi. Tichienda nazvo. Zvese zvaibuda samari. Hapana chinhu chese chachinoda mari. Even muchipatara macho mamusina kana even syringe chaiti. Zvazviri zvekutobuditsa mari. Zvese. Saka muchipatara takagara nearly 2 weeks varimo muchipatara nemwana. Ini ndandatotsvagawo kuti ndipopote ndichiendawo ndichidzokawo ndichidi. Then vatachinzi maakuchibuda asi mozodzoka kureview after 4 days. Asi mudzoke nemascan aya inonzi CT scan neecho. Tikati zvakanaka. Tikafunga pamwe imari dziri pasi. Tinokwanisika. Tichibva tatenderera muHarare ndichitsvaga masikani iwaya kuti maprice ndichibva ndamaona zvechokwadi. Ndamaona maprice bva ndaona kuti
nemari yacho hapasisina ba. Sisi ngati chingodzokera kuchipatara tongodza mari hapana. Dzainzi mari dzemasikana. Masikani ese akabudisa 500. Yes. Kwa chiti ngatidzokere kupi? Kumba. Nekuti tikaramba tiri kunoko hapana zvatinotibatsira because hatina mari yacho. Kwa kutodzoka kwa kuchuya. Saka inini nepandaishanda papatori paplot. Nongoziva mabasa emaplots mari dzacho dzaunongochitambira. Saka ne situation ine mwana kuti mwana achiuye kubasa kwandaigara. Zvazvo zvisingabudi ne situation yakainichi. Ngene mwana. Kwa kutochiti kuna wandaishandira ona mamira zvaita inini situation ndomamira ini. Wakati azvizva situation yekutukiona. Inoda zvishoni muri pamwe. Tikati zvakanaka. Saka inini ndomamira zvakaita. Wakati chimira tikutsvagire munhu. Tsvage munhu waunoziva wambodzidzisa kuti panapa tinoshanda zvakadii. Zveshe wakatsvaga vanhu vandawadzidzisa mashandira toita. Ndo kusiya kwandakaita kwandaishandira masvingo. Kwa kuchuya pano. Saka tiri pano pacho mabasa acho atinongoita mupindo maricho, muzi maricho, mari dzemaricho richo harisiri every day. Ndiri kuti pano napo. Saka mari dzacho hadzifundini hadzibatani. Famba takambofamba vachitaurawo zvakasiyana siyana. Vachitipo zvakasiyana siyana zvokuti zvokushandisa asi situation chingori yakangodaro. Kusvikira chiremba iye akazombondifonera. Akachibvunza kuti kumasikani aya apapi. Unfortunately phone yandandishandisa that time yakabva yafa. Ndoma mine macontacts adokotera saka kuti ndichabatana nadokotera zvakare pamafoni handichabatani naiye wacho hachadino futi. Hachakwanisi kundifonerawo. Saka ndo upenyu hwatinahwo izvezvizvi. Mwana unoti kufema. Mwana unofemera pamusoro. Kwa kuti pakudya mwana haasi kudya. Chaari kuda mukaka. Pano neapo ndo panopota chimbodya serela kachinganomboti dye but akadya 4-5 maspoon atokwana. Akazoda kuwedzera ipapo wakubudisa zvese. Saka tiri kuchipatara wakambosvikawo pakuti situation mamira yakaita chiremba kati nini asana posangana nechirwere chakadai. Chimira ndimbodaidzo shamwari yangu anova professor ambondionerawo mwana. Zvishwa achibva auya professor iwawo wachibva waona mwana. Professor yeye achibva ati no mwana uyu ndichimutarisa mafemera akaari kuita. Urikuita as if une buri pamwoyo. Uye mapapu ako anogona kunge asina kumira futi zvakadini zvakanaka. Saka chiitwe matesta ekuti tichione rakazara kuti zvakadini. Akati uye handisi kuti ndizvo. Asi pane kana makambonzwa kuti munhu mumusha mukaita murwere weshuga. Chinotapurirana zvichifamba madzinzi nedzinza racho. Hanzi saka izvi zvinogona kunga mwana wenyu kana mimi muri kuti mumusha wenyu hapana munhu akamboita dambudziko iroro. Unogona ari kutanga rudzi rwake rwakafanana nezvo rwatataura zveshuga. Asi manje handisi kuti ndizvo. Asi kana atanga rudzi rwake rwororo futi runoda kuonekwa kuti rwakamira sei. Runozova nedambudziko papi. Dambudziko racho rinogadzirisika sei. Saka zvese ndo zvinenge zvatinoda kuona zvesezvo. Asi izvezvi zvimene mwete masikani watimbone kuti mwoyo wake nemapapu ake zvakamira sei. Uye mamuscles ake anenge ari weak. Mamuscles ake uye ganda rake rakaregerera.
bozo kabata ganda kudai so rake rinoita kakurembera kudai riri soft ukabata ruoko rwake so panzvimbo kuti ubate flesh uri kuenda kubata bhonzo saka ndo hondo yatinayo haana chimwe chinhu chaari kuda kunze kwemukaka saka angova munhu ungoti gari gari kuchipatara gari gari kuclinic tinge chimwe ndo palocal clinic asi palocal clinic vari ngoti zvakare ende munoita chi masikani aya mukaita masikani aya result inobuda kuti chii uye nekungotendererawo kwarakazongoitawo shoko. Yes, kuna mwe chiremba akandibata from United States. Akanditi izviriko zvirwere zvakaita sezvozvo. Anzi mwana ane inonzi malnutrition here. Achiti dai vakutiwa mwana aende pamukaka wekutenga. Nekuti ndozvo zvimwe zvinhu zviri kushota futi pamwana. Uye chirwere chemwoyo chiriko chinokonzeresa zvakawanda pamunhu. Saka ita kuti masikaniyo aitwe paonekwe kuti chii chaizvo chiri kunetsa pamwana. Nokuti kana chiri chirwere chemwoyo hachina kunaka. Chinodya mwana pichana kusvika mwana munomurasa. Mwe chiremba wakangondibata mubva kuAmerica kwati aionawo nyaya iyoyo. Saka ndomamirira zvakaita. Ndichienda pekutanga chaipo makatanga unoti mwana dambudziko muri kumasvingo. Ndatomuchitaura kuti makafungidzira kuti inhova. Panguva iyoyo mwana aita sei zvakazokupai kufungidzira kuti iyi inenge nhova chete? Yes, the way yanga achifema nayo. Pamwe pacho nhova yacho ubva watonoti haisi kutamba. Saka ndo zvakati tifunge kuti maybe inogona kunge iri nhova. Asi paakaberekwa mwana akanga asina mamwe matambudziko aaisangana nawo? Anga asina matambudziko. Anga ari mwana wanga akasimba chaizvo ainakidza kutarisa. Anga asina kana problem. Saka zvakazotanga akura sei? Ane 4 months. 4 months. Izvo zvane mangani? Ane 9. Saka ararama nedambudziko iri for 5 months? For 5 months, ndo paararama nedambudziko iri 5 months. Ndo pa 4 months ipapo patakatoenda futi kuchipatara kuHarare hospital. Saka pesa pakumbodza kuti mari dzacho pamwe dzinodai zvinhu zvacho zvesevha zvamira zvakadaro. Kana kurima chaiko handina kukwanisa kurima nenyaya yeurwere hwemwana. Ndinzwa muchiti even vana chiremba vakatoshayiwa kuti dambudziko riri papi? Ya, ipapo vakashayiwa dambudziko riri papi pamatest avakaita. Saka vazototi matest aya takuchita masikani aya ndo last option. Kana masikani aya zvaramba kubuda, iyo vaiti vanotora masamples avachandisa kuAmerica. Chiti vanogona kuzotsvagira donor receptor kwavo masamples oenda kupi? kuAmerica. Kana masikani aya vashaya kuti chii. Saka pamatesti avaitesta kuti vazoti last option yatakutoita kuita iskani. Pavaita matesti vaitesta chii? Vaitesta vakatanga HIV vakatesta. Vakatesta sugar. Vakatesta kuona kuti waiti tarisa majoin ake. Kozoya masikani yavo yakaitwa yemudumbu. Kuda kuona kuti makamira zvakadii. Ndo mamwe matesta vakaita iwayo. So results akangobuda zvakare zvese zviri negative? Zvese zviri negative. Zvese zviri negative. Hapana chakabuda chiri positive. Sevanhu vatema ndanzwa muchiti chipatara taedza. Takazoona kuti zvaakuda rimwe ziso.
zvichida ziso rechivanhu kana ziso rekumakereke kuna namadzibaba pamakanofamba tisingatauredi mazita kwamakaenda kana nevanhu vakazonobatwa ikoko nezvakazonobatwa tichida kungotsanangurirana kuti tsanangudzo namadzibaba vaiti kudii. Matakafamba umwe naumwe aitaura zvake. Muchiri kurangarira imi? Umwe akataura kuti mwana ari kuchinja kwaitwa chidhoma. Vamwe wakati mwana ari kushandiswa usiku. Vamwe wakati mwana pane munhu uri kumushandisa wakatora fesi yake kwakuchitora fesi chikuru kwakuisa pamwana. Ndemataifamba. Zvichingouzwa izvozvo. Asi mumwe macho ndakazongoita semunhu unozongoita mubvunzo wekuti asi idzi tsanangudzo idzi hwashaizwa kuti zvakamira sei. Vachitipo vanotipa mvura, vanotipa mishonga yekuti endai moshandise, but still situation yakangoramba yakadaro. Seizvozvi zviri kuita zvichita worse kubva pazvazviri. Pakutanga kwazvo izvezvi zvifanika pa2 weeks idzi zvachinja zvisingaiti. Poziswa kuti tanekangu kachikosoro kaakutoita zvabva zvamira zvisizvo. Zvokutoti situation yapayari yaagent ndomamira zvakaita izvozvi. Tinoziva kuti semunhu sevanhu vatema kunyanya tiri spiritual tonyatsonzwisa zvinhu zvemweya izvi kuti zvinenge zvichifamba sei. Matsanangurirwa pese pamaenda matsanangurirwa zvinhu zvakada kufanana ende sekutaura kwamaita kuti mwana ari kunzi anoshandiswa usiku mumoti akatorwa fesi nemunhu mukuru akaisa tora yemwana zvichireva kuti ndiye anenge akuita munhu mudiki makore zvichida nekuunyana kwemeso kunobva kwaita kudiki iye anobva aita mudiki. Takatasa zvakare mamwe kwamakazoenda zvakare makangoudzwa tsanangudzo dzimwe chete idzodzo. Hamuna here kuzoda kunyatsonzwisisa kuti chii chakakanganisika kuti zvizosvike pakuitika patsanangudzo dzaitaurwa vanga vasinganyatsi kuti zvakamira zvakadai zvakangotsanangura kuti mwana uyu andobetserwa. Mwana uyu dambudziko riri pane mwana uyu taona aritorwa fesi yake vaiswa fesi yechikuru. Umwe akati mwana uyu unoda kubetserwa nekuti mwana uyu tichimutarisa mwana uri kushandiswa kuti achituma. Umwe akati aiwa mwana uyu uri kushandiswa usiku. But ipapo ndakaita question mark pakuti mwana ari kushandiswa usiku. Question mark yakabudapo ndeyekuti mwana usiku ndo paasingarari pozi semunhu asi kudya. Usiku uyo unenge ari kunetsera mukaka. Paari kushandiswa pacho. Nguva zhinji yedu ndekurara takamuka naye mwana. Zhinji ana mai omborara ndombobata mwana tichimbodini paanenge akuda mukaka ndomutsa mai wacho vombopuwa mukaka tingochinjana mwana tichienda takadaro. But ndo pakandakaita pochinoti mwana anogoshandiswa usiku sei. Nguva yake ndonguva yake yasingarari. Masikati tingechitoti masikati pozi mese munenge makamuka. Saka masikati pamwe kambereko mai akambereka musana akambotenderera naye zviri nani. Hauzonyanyi kuona kusarara kwake. Pozi unenge ari kupi? Ari kumusana. Saka izvezvizvo hope dzake kuti munhu anyatsoti rari hope unorara ari mumaoko saizvozvo. Asiri mumaoko nguva diki diki ningamuka. Kozi munhu uyo anga kuti mama akwanisa kunga muchitamba mese asi semunhu akanga achirwadziwa asi mama akwanisa kutamba mese. Izvezvizvi kana kumupa hosho chaiko ichitambisa hosho ani nayo. Ngachitevera nyama dzake. Ngachitevera nyama dzake pamwe pacho ndomuna ndakakuzvongonyoka kuti pane something chiri mudini chiri kumurwadza semunhu usingatauri. Zvinozongopera zvakadini? Zvakadaro.
Nyanzwa ipapo baba, vakuru kavanobva vati usiku mwana ndiye anoona zvakanyanya kudarika isu vanhu vechikuru. Hatingati here zvichida hatingakwanise kupikisa mweya futi, hatingakwanise kubvuma futi nekuti zvese hatitese hatikwanise kupinda mumweya. Hatingati here shuwa mwana anogona kunge achishandiswa usiku nekuda kuti ndonguva yanenge akamuka iyoyo. Sekuti ndonguva yanenge achitoonawo kuti ase zvinenge zvichiitika pai usiku. Sesu vanhu vakuru hatichakwanise kuona zvinenge zvichiitika usiku. Handi vanhu vanobva vati mwana mucheche ndiye anoona zvakanyanya vanhu vanofamba usiku. Uye dambudziko ramunoziva chinoitika ndechekuti kana uine mwana wacho padhuze une zvimwe zvinhu zvaunoona kuti mwana uyu kuchema kwaari kuita dambudziko riri papi. Inini ndichitarisa mwana zvaanoita zvacho unogona kuzongonoka kuratidza kuti munhu uri kurwadzirwa pamwe pacho achigomera chaiko. Gomera kwekuti munhu urudini ari kurwadzirwa. Plus futi hameno kana makambozvongora kuti kana mukaita chikosoro, ndakupa example chikosoro chete, mukaita chikosoro masikati munogona kuswera zvakanaka, asi usiku ukasvika murari kungoisa musoro pasi kudai sochatanga. Saka zvakafanira neurwere. Urwere usiku hameno zvauri asi unenge wagara ungorichi mumunhu. Masikati aya munhu wekuti pamwe wamboberekwa wamboendwa naye apo odini. Saka kuti uzonyanya kuongorora kurara kwake hakuzonyanya kuongororeka because semunhu anenge akaberekwa. Plus futi musana unonakidzaka than pasi. Saka pamwe kamusana kanga kazonakidzawo pamwe netope arikopi ariko, asi ukazomudzikisako futi hamuchatodini hamuchatowirirani. Saka munhu utongori nemugariro wake kusatorara nenyama dzake dzirudini dziri kurwadza. Chivanhu chiriko, chivanhu handirambiri chiriko chivanhu, nekuti tine zvatinombosangana nazvo muupenyu. Chivanhu chiripi chiriko. Saka mwana pane here nazvo muchiti pane dzimwe nguva asati anyanya kurwara zvaakuita izvezvi dzekuti maitombotamba naye tozoti izvezvi 9 months anenge akutanga kudzidzira kukambaira kugara, ari kuzvikwanisa here kuzvino? Kukambaira ihondo, asogara kugara, asi pakukambaira asikukambaira. Because pa 4 months papo angangomboda kuedzesera kakugara. Paakazorwara bva adzoka kumashure. Kutodzoka chaiko kumashure zvokuti kuwedzesera zvangambodzesera kuti kana kwaisa mudhishi unombogara egari mudhishi wakamusera zvimagumbezi. Musara ngoti kwangomukadzi kwangodai musoro wake. Kane papa ukatomugadzika akamwa kuti gari kwadiki diki unobva tomuzvidonhedzeke pasi. Saka toti maskani mari iri kudiwa maskani 500 ndo iri kudiwa mari maskani. Saka mune chimbo chekuti maskani akaitwa zvichidiwa nachiremba unozokwanisawo kuziva zviri mberi. Ndizvozvo chaizvo maskani akaitwa maybe wana chiremba unogona kuzoona zviri kumberi kuti mberi kwakamira zvakadii. Asi inini handisi kusarudza kuti chipi zvese, asi chinhu chikuru dai masikani aya amboitwa zvese zvazvo tinge chipinda mese, asi nemasikani akaitwa tomboona kuti chii ndo mamira zvakaita. Muri kwaberekwa vachinyanga toziva kuti ndo kunenge kuine hama dzekuchitika mwana akarwara tozoti ndo kwatiri kutanga kufonera vana baba mukuru, vana sekuru, vana tete kuti kunondawirwa nedambudziko. Vari kubatirana nemi here padambudziko remwana? Ndingati isusu mumhuri medu tasaratirwa kumwana 3 nemusikana 1. Through kuti kushaya
ndo kunozoti shupa. Yes, kubatira pamwe tikubatira pamwe. Asi pomwe manje ndo nozotirambira tese kuti zvinhu zvidini zvifambe. Because mwana ngaine mwana wechikoro uda kwenda kuchikoro. Uda school fees, uda chikafu chekutakura. Yone rako dambudziko. Uyone mhuriwo yake. Saka ni mabasa acho atinenge tingoshandawo wacho mamwe acho kuti tizokwanise kuti tikave mari dzirudiwa idzi. Ndepekuti wambonawo $10 mbobatsirikawo. Mbotsvagawo chikafu chekuti udye. Mbotengerawo mwana porridge. But hapasi pese because homwe ndo inozorambira vanhu. Ndomamira sokaita. Zati ndataura namama. Rubatsiro rwamunofunga kuti mungada imimi mataura zvemasikani mukati ndo chikuru mukataura zvakare kuti iko zvino ndachanchasarudza vangave machechi vangave vechi kwese ndakasununguka kuita sei kuenda rubatsiro rwamungada imimi kune vari kukuona iko zvino vachinyanga wamungafunga kuti ndikaona izvi neizvi neizvi mwana wangu ndofunga zvekuti amuna urima izvitombo zvisa pasaidi mwana wangu anogona kuita sei kupora ndiri kuti murime muwane simba mwana anenge achitambawo achikutera kumashure zvinhu zvese zvichienda kumberi. Ya. Inini ndikawana mari masikani. Kana kuona munhu anoti uya tiende kumasikani. Bozi vanhu takasiyana mifungo yedu. Umwe munhu anofunga kuti mari ndikamupa mari anogona kuidya. Mifungo yedu yatinayo. Saka kana ndikawana munhu anototi kwira bhazi uye tiende kunotorwa masikani tiri tese ndobhadhara masikani acho ndakasununguka. Zvandotara hazvisi kuti azi ndotara nditorine ndine makadhi acho ekuchipatara anotara kuti zvipani zvakati zvodonesa. Saka ndakasununguka kuti munhu kana akati pachinyanga kwirai bhazi muuye kuno kune kwandaona kune masikani iwayo akatora mari yakati uyai kuno ndende kokutorese masikani mwana ndendese kumutoresa masikani ndakasununguka kusimuka ndichienda wazi mifungo zvicho mifungo yanhu yakasiyana umwe munhu unoti kutambisa mari yangu kubudisa mari yangu pamwe munhu uda kutodyake mari yangu but zvisiri izvo iri nyaya yekuti munhu unenge uine dambudziko mukaona munhu akusvika nguva yakadai unenge waona kuti waomerwa. Hakusi kuti kushanda handishandi. Ndiri munhu anotosenza. Asi through nesituation iripo ka. Zvakaoma. Mukatoona apo ndakatoisirwa munhu pane ball pano but ndasina kana pambu yacho kana solar ndandisina. Munhu akatoti chimbofanira kubatsirika. Ndipo netumpe kuti kumadomasi akati mboiso kanoda mushonga unoenda chikupa mushonga wachidini. Nekuona mushure mekungaona kuti situation yandinayo yakaoma. Mungatoona baba wari kuuya pa chikafu chetsuro chavari kutotsvaga kubatsira kuti mwangu uri panguva yakaoma. Mune kuti do. Unyatsotoziva kuti dambudziko rine munhu rakaoma. Haana pamwe bapanoona zvinhu saka ndikasatomubatsira haana imwe hope yanodini. Saka ndo mararamira acho atakaita. Mamira zvakaita. So wechivanhu wakati uya mari dzemabhazi kana dziripo nosununguka kuenda. But chinhu chikuru dai pamboitwa masikani iwayo. Pamboitwa masikani iwayo tibonti chii. Ndichida kupendera baba chandingade kutaura chandafarira ndechekuti ndaona murimi vachinyanga vari kutaura nyaya dzesezi. Kune mimwe misha yatinombosvikawo zvichida vana vanenge vakazvarwa vaine urema kana kuti mwana anogona kuzongoita urema nekukura kana kuti mwana anogona kuita dambudziko rekuti baba vanogona kubva vatotiza pamba pacho vosiya mudzimai tozoti vakadzi vanoshinga vanenge varipo zvirwadze zvireme.
asi chandafanira ndechoti imi muripo timutori pamberi kuti dambudziko randinaro rakaoma. Vamwe vanobva kuti taurai naamai vava, inini mai wewe kuti ndizotaura vanhu vazondiona kubasa vanozoti chiko vanhu munharaunda. Asi chandafanira ndechekuti ndimi muri kutaura sababa. Kurudziro mungade kupa kune vamwe varume. Kune vamwe varume zvakutofunga kuti mwana womukadzi zvara mwana ane urema, inini panapa handina chekugarira ndakutongomusiyira mwana. Kurudziro yamungade kupa kune vamwe varume vane mufungo iwoyo kana kuti vatori munzira kuda kusiya mhuri yavo nekuda kwekuti vawirwa nedambudziko pavana vavo ndekuti kudii? Ini ndinoti kune vamwe vana baba, mwana wako mwana wako, ropa rako iropa rako, dzinza rako idzinza rako, usarirasi nekuti paita dambudziko. Idzai kubatira pamwe namai muchisovha dambudziko remwana, hunyari urema, huri urwere hupi nehupi mhando yakadii, musatize mhuri nekuti mwana warwara. Itai sababa kuti mwana ndewangu. Iwe chimbozvitaura kuti inini dai baba wangu dai ndandiri ini ndiri kurwara, baba wangu unditiza, ndinonzwa sei? Saka ndinokukurudzira kuti vana baba ngatiedze kubatana nemadzimai edu padambudziko rose rinenge ratidini ratiwira rose, tobatira pamwe. Kana mafunga kuenda kukereke mobatana pamwe, mafunga kuti mwana nhasi ambai naye kuchipatara, perekedzanai. Baba kana muri vhure perekedzai mukadzi wenyu kuchipatara, mosvika kuchipatara mozvinzwirawo kuti kuchipatara kuri kunzi kudini. Mukatarisa ini ndakasiya basa, ndaona situation kuti mwana waridzi agare nemwana ari 1. Kukamuka zvakamusiri serious zvisingaiti emai ari serious, ndiani uchabatikana naye papo. Iwo kama unozouya, asi iwo kana uripo unokurumidza kuona kuti ore ndomamira zvaita. Alright, wanoe inini ndaumbobereka mhuri dzangu ndende nadzo kuchipatara. Kana ndakuisa mhuri dzangu mubhara ndende nadzo kuchipatara. Kana ndazotsvaga motikari yekuti mhuri dzangu ndende kuchipatara, hunge iwo baba uripo. Inokasira mai wega kuti mai onai mwana wenyu, ini ndaenda. Koma yacho akazorwara, mwana akazoti sarai watorana nengozi inouya, hairegeri kuuya nekuti mwana wako wakazvara. Ende kwaunofamba ufambi zvakanaka, uite chinhu chinobudirira. Ndokurudzira ndopa kuna baba. Unonzwa kuti mwana wako anzi mwana waamai? Anzi mwana wako ona zviri kuita mwana wako? Mwana ndewedu tose. Hakuna mwana wamai. Mwana ndewedu tose, ngatibatire pamwe paurwere hunenge huripo. Tikabatira pamwe zvinotiitira zvakanaka. Zvechokwadi vana baba vari kutiza. Because pane mwe ndakamboona zvangu makomenzi andanga ndichitomboona zvangu paYouTube. Yes, vamwana wandipa ushingi kuti baba washoma vana baba vanodaro. Vana baba vanototiza mhuri dzavo kuenda. Asi makatsarudza kuti ini basa situation mamira yakaita, mwana ndiye waridzi. Inini rege ndobatane naye, tibatire pamwe chete. Kana kuri kuchiprofiti, kuri kuchipatara tese. Saka ndokurudzira nokupona vana baba ngatibatire pamwe nemadzimai edu kana tawirwa nedambudziko. Tinotenda mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vachinyanga vandakagara navo vari kutaura dambudziko remwana matangira rakaita. Asi chikuru chavakumbira ndechekuti dai paitwawo masikani ari kutaura nachiremba, vataura vakati masikani iwayo ane mapepa ende ari kudawo 500 ari maviri kudaro. Tinoziva kuti dambudziko richinge rawira mumwe wedu semhuri yeZimbabwe hatipete maoko, hatiseki, asi tinoti rawira tose. Tobatanidza maoko tichibatsirana nemhuri. Iko zvino regai ndimbotaura namama amai vaJefati timbonzwawo kubva kuna amai zvichida baba vanenge vainewo zvimwe zvavanenge vasirira semunhuwo vanogona kukanganwa zvimwe. Tinzwe kuna amai mureri wemwana kuti zvakamira sei. Mama makadi?
Tripeni makadiwo. Aiwa tiri nani kuti sei kunoko? Kuno kuri right. Naika. Aiwa tiri seko Jefati. Jafeti ari kurwara. Nyama dzake hadzisanyatsoita zvakanaka. Okay. Uchinditsanangurirawo mama dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko iri ndakanyatsobara mwana wangu zvakanaka paTsonzo Rural Hospital. Ndibva ndatoenda kumasvingo. Ndaenda kumasvingo mwana wakangotanga waingoita kakuchema manheru aya. Tichingota pamwe uchechi. Tobva tazoti nekufamba kwenguva tione mwana hazonyatsa kuita. Tikati mwana yandiche pamusoro here. Apa tasina kana senti. Baba vati amirai tidini ti mwedzi upere tipiwe mari dzedu muende kumusha amboonana nagogo wake pamwe inhova. Mari bva tapiwa vandatokwira bhazi. Ndosvikaona gogo wacho akati nhova inga wapa hayo but situation yemwana inomira zvakanaka, enda naye kuchipatara. Chibva ndaenda naye kuchipatara waibva wandirifeya kuti endai nemwana kugenerari, mwana anomira zvakanaka mumwiri wake. Bva ndaenda kugenerari. General bva wandiita masikana wakambomita muchest umu. Waibva wati munodzoka kureview musi wa7. Chibva ndadzoka kureview achibva wati masikana akaitwa haasiriwo, hanzi ngaambotwe CT scan CT scan. Ndikati saka inoitwa sei? Zvikanzi panapa hapana yakafa, munotoenda kotorwa kumamutara maka mino kwakataurwa. Ndo ndatodirectwa ndasingakuzivi. Ndasvika ndobva ndatobvunza kuti ndauya kuti CT scan imari. Zvikanzi une makore manga. Ndikati une 4 months. Zvikanzi E350 CT scan. Ndikati alright, izvezvi handidini, handina kana sendi. Chati ndambotanga ndafonera baba wacho. Ndobva ndabuda ndafonera baba wacho. Baba wacho ndopa akataura nomwe dhoko akati ayo imi zvisinganetsi endai kuHarare motange kuchipatara chewana. But baba wacho bva atimira nditanga ndahora. Baba wacho bva auya. Pataenda kuHarare. Taenda kuHarare dhokota akati kobva tabva ambotarisa tarisa mwana akati hasa ndambosangana nedambudziko rakadai. Saka aibva andiadmita bva taradzikwa. Zvikazi ndopakadaidzwa umwe dhoko wake shamwari yataurwa. Vati baba vaitwa masikani ese, mama dzake dzese wachingoona zviri right, nzewe, maziso, mahoko, chinyi wachibva ngoona zvese zviri. Saka dambudziko ripai. Ndopa wakachiti ngaambotorwe masiti anyorwa neecho. Zvikazi panapa yakafa. Saka pamunouya taumubuditsai, pamunouya kureview muye nemasikana. Vatadzokera kumba. Tadzokera kumba tikati mari todini. Baba obva ambotanga ombotsvaga maprivate, mbozwa maprice. Ndo paingozwa kuti pamwe chete padoya 500 kuti atorwe pamwe chete. Vatati zuva review radzoka. Hatina kana scan wani hatina. Patangoti ambai todini tozvinzwire. Pataenda kudzokera kuhospital kuya. Vapana chawakaita wakangoti hatina zvatingagona kumuitai musina masikana atakataura. Tikati alright, regai tiende timbodzokera edu kumba timbotsvage mari. Ndo patakabva taya kunoko. Mwana nyama dziri kungorwadza. Vataya kunoko. Tikati saka todini mari hapana. Ndo patakabva tagara zvatakaita. Ndo pakabva pamboyo ekarangana wapendo wangu wafonerwa nani. Papoyo ekarangana wachitauzwa situation yemwana. Saka tauya kunzwa kuti yaka zvakadini. Vatavatsanangurira. Varwara futi vanaenda padare. Padare vakati isu hatina zvatingogona kumuitai. Imi chikuru chamungatoita kutsvaga mari iri kutaurwa. Ende hosha pamwana iri kutokura. Kukurawo kwari kuitawo iye hosha iri kutokurawo. Muri kutomunonokerawo. Nokuti uri kutorwadziwawo pari. Dai magona matsvaga mari maendepi? Maendesa maita masikana ari kutaurwa. Ndo kandoti mari yacho saka toiona. Mari icho acho apa kuti muti kamari karuriki chababa, muti mukaunganidze kusikani. Toda kugeza. Padwa sipo, pada shuga, chikafu hatina kana chatakamborima. Saka ndo patakangosvikana nhasi takandomira takadai. Ndichinzwa dambudziko rese mama, tinoziva kuti munharaunda mamugere vanhu vanoti kune manesika emunharaunda aya. Munhu wese angoziva kuti akambomwa paraseti kambatsira, anobva atokudza kuti madi mamboza maparaseti, madi mamboisa mutsine, madi mamboisa chakati.
hapana here pamakamboudzwawo nemamwe madzimai kana nevamwe vana baba kuti hamadi mambodai zveni makatozoona kuti kuzva tichakuwadza mwana nemishonga yemanesi emudzimba? Manesi emudzimba hapana wakamboya pana, asi vanhu vaingoti mandinombocherawo mudzi wakati mumbombe, mandinombotsvaga zvakadai mumbombe, pamwe zvinoita nani, but unotoona kuti zvimwe zvinhu zvitonanoti ungomirire uchizwa umbomirire zviri kutaurwa zvemasikani izvi. Ndozvatangangomirira nekungoti unonzwa mwati chimene mobatsirwe, wonzwa zvakawanda wakati une hope yake chikuru, wakabviswa hope yake kuiswa hope yemunhu mukuru, uri kushandiswa usiku, uri mwana wemanheru munonga musinaye, uri kushandiswa usiku, wamwe wakati musha macho kune kudaitwa matare, zvakawanda zvinotaurwa, asi unongoti pane chinhu hapashoti kutaurwa. Ukadawo zviteedza unotoita stress yezvinhu zvakawanda panze pekuti uite stress yemwana pakuita nestress yemashoko ari kutaurwa kunze. Saka unonga ungozviginowa ungoti zvitonano ndizvigarire pamba pangu. Takatarisa mama, tinoziva kuti pane paita dambudziko setoona mungaita mashoko anobuda akawanda. Hakuna here mamwe mashoko evanhu vanenge vachitotaura kuti ko muri kugarirei, madi mangoenda mangovasira baba nemwana, kana kuti imi hapana zvamakaita here mukadzi nemurume vanobva kuti mama ada uromba nemwana. Mashoko akawanda anobuda munharaunda. Hapana here mashoko atambobuda sofa kubva kuvanhu zvoti mega munototi ko vanhu tavachadzirei kunge taingogara nawo tazoromba taita sei zvedu isu hatina kana motokari kaisu hatina kana chekuti vanhu vangamba vati tazoromba. Pasati pambobuda mashoko iwayo. Wasati. Asi vanhu vari kurigamuchira sei dambudziko munharaunda? Vanhu vari kungorwadziwo nedambudziko iri, vari kuti dai manga maona mari yacho mangoita CTC iri kutaurwa yacho toona kuti zvakamira sei. Okay. Takatarisa nadzibaba vachiti mwana ari kungomwa mukaka chete. Ndezvipi zvimwe zvaimbodya hake kumashure uko asati ane dambudziko iri nezvaasatokwanise iko zvino kuti adye? Panga atone dambudziko iri patakabva kuHarare zvatombowa nani. Sadza anga utonyatsa kudya, porridge anga asinganyanyi kutoda kupinda sadza. Porridge mezongomanikidzira kuti mwana haakuridziri kuti aregere kuya porridge kuitira akarwara aungamupi sadza. Saka weizotomuita zvomumanikidzo kuti aiwa porridge ngadye, asi chikuru chaingoda waida sadza. Saka kubva pa 2 weeks idzi asomboda kana chikafu ba. Zvoti ukatomuti porridge kana kutomuti sadza unobva atounga wazvakutoda kubuda asati atomboisa pamuromo ba. Auda kutozvirutsa. Ndobva utonoti mwana zviri tori wese upinda mazuva 3 ungatambobva kuHarare. Kuti patakabva kuHarare mushonga watakapiwa kuHarare zvatombowa nani. Achitamba achitoita kutora hosho yake achinga kutoita zviya zvokuda kukambaira mwana kudonha zviya asa vanongotenesa gumbo rekuza akatena watoenda. But izvinezvi kumugadzika pasapa unotodonha basi chaipo. Zvinezvi zvitori wese. Charungoda mukaka chete. Chikafu chese mukaka nemvura ndio chikafu chake zvinezvi. Zvimwe zvese zvaakana hapana charumboda. Takatarisa ipapo ndazomuchiti ari kumva arutsa akadya zvinhu zvese izvi. Pane here pamunoti akamboita zvinhu zvekuti makashama nazvo kuti ko zvazvii zvakuitika pamwana zvakare? Marimwe zuro wakarutsa ndichida kutomupa porridge. Baba wacho akatoenda kumashops kototenga porridge. Noti rari kutombomanikidza wachoti spoon imwe iserakiri iri roupfira asitombobata. Saka baba wacho akatoenda kutenga porridge. Auya naro ndotogadzira porridge riya. Ndichingoda kumupa ka teaspoon akabva arutsa zvinhu zvatisinodzwisisa. Arutsa udaro so ndo patakabva taenda kuchipatara. Kuchipatara wakabva watoti manonoka kuuya usiku huno zvinezvi chemist yakuvhara aivhuri usiku. Tobva tatodzokera kuno. Paanomborutsa hake anongorutsa zvinhu zviri normal. Unongorutsa zvinhu zviri normal, but izvinezvi zvakarutsa nga zvazvinge neropa meni anozvinzwisisa ba zvakarutsa. Apa masikati acho hapana changaya. Ndotonoti pamwe pane zvaakaya zvakaenda kumushatira. Hapana masikati acho hapana changa ambodya. Saka zvakatoti netsoti ko izvi zvaarutsa izvi zvabva pai. Pamwe munogona pamwe paine zvadhemejeka mukati ndopakamhanya pfungwa dzangu. Ndo zvapandakamhanyira pfungwa dzangu ipopa. Saka iko zvino kana kutamba haachaiti izvozvo. Asitamba. Izvezvi ndori zvaari izvi.
kutamba kana kuti unombotora hosho yake kana kuti unoti kana wakabata chinhu zvanga umboita kuti kana wakabata chinhu senge ukabata gwere kuridya unotoona kuti mwana urudini uri kurida wotomugurira otambira izvezvi zvakana unyatsotobata gwere rako kana unoramba kunangisa chete kana kuti unomboita active nyama yake zvinezvi yakaneta singaiti saka samai mwana wekutanga iri kana ndiwe chingani pana baba wangu wekutanga asi ndino wana wangu ndino vamwe wana vangu iyo no wana wakewo but pa 2 daiso ndewekutanga samakanzwa sei samai zvinhu zvichiitika kwamuri zvinorwadza kurwadza zvinorwadza kuti asi chii ndakashaisheiko kuti sangana nedambudziko rakadai so zvinorwadza singaiti hapana iri kwampa chamunomborangara kuti zvichida pani kana munhu wamakambonetsanai munharaunda muno akati muchazviona zvida muine nhumbu kana masununguka handina vandakambonetsana naye noti nditone nhumbu ikazhinji ndainga tiri pamwe chete nemurume wangu Masvingo kubasa kwababa kubara ndokwandakachizotoya kuno kubarira patsonzo apa but ndine nhumbu inainga ndiri Masvingo ndengoya apo neapo ndotokasikaudza Masvingo nongoya apo neapo ndotokasikaudza Masvingo kana Masvingo kwacho kuti nditi ndine munhu wandakanetsana naye pamwe ndiwo akandikanika handina munhu wandakambonetsana naye nokuti maploti dzimba unodziona uko neuko hatina kubatana saka handina munhu wandakambonetsana naye mafonerawo hama kuti ndo dambudziko ramasangana naro vari kubatsiranawo nemiri hama mare dzirurwadziwo nedambudziko iri but mare manjo mare iri kunetsa vari kungotiwo regai timbotsvagewo tibationowo tobatsirikanawo sei kumupowo kambijana but izvinezvo vasati mare iri kunetsa ndadzobaba uchiti even usiku haasi kurara mwana usiku haasi kurara mwana ukatoona dzauma 12 1 3 12 kutorara kwake unga ndakatoda iso kumutakura unorara ari mumaoko ukada muradzika pasi habvumi kusvika kuyedze tichichinjana mwana achingochema ino zvinezvi unoeneka kuita kakugomera usikuho ari kungochema achita kugomera amene kagoswa akarunguita akasumbonzwisisika karundokosora mudumbu make mane nguva madzima munorira zvamusinganzwisisi nemafemera ake anomira zvakanaka kunoita zvokufemera padenga tozoti vana vanombopiwa mafuta muri kumbomupa iri mafuta mafuta hatisumba takazwa mafuta achabvumiri kupiwa vana hatisumba mafuta saka ndezvipi zvamunofunga samai kuti tikawanawo izvi zvichida mwana wedu anogona kubatsirika ini chikurusa izvinezvi emergency ndoti dai ndaona hangu mari yescan tamboita zvemaskani zvakataurwa timboona kuti saka chii kana dai pakaita hapo vanhu vanogadzirawo emergency nekuti izvinezvi zvasirious pane mazuva apfuura nokuti nyama dzake zvinezvi dzakaregedzeka kudai dzemaoko kamudai ganda rake mukatoribata kudai so rakaitetetepesa zvisingaiti saka inini chikurusa chandiri emergency ngecho dai ndaona mari yemaskani amboitwa maskani toona kuti zvakamira sei mashoko enyu kuna baba ndozoti zvinogona kuremerai kuvaudza mazuva ese nekuti munogara nawo mashoko enyu nhasi ndiri sawira kandiri pakati amungade kuvaudza imimi sekutaura kwandamboita nawo ndichiti zvinhu zvandisati ndambonyanyoona hazvina kunyanyojairika varume vazhinji pakaita dambudziko vanobva vatsakatika mashoko amungade kutenda nawo baba muzuva ranhasi amunogona kunge mazuva ese munochingoti hamukwanisi henyu kuzonyatsovaudza ka asi mumwoyo meme muchiti ndevakaita umwari vakandipa murandarume wangu akadai uyo kuti padambudziko tinomira tesinanzwa kwati vakatosiya basa mashoko akati regai ndiende kupi kumhuri yangu mashoko amungade kuvapa akubva pakati pemwoyo wenyu muzuva ranhasi nhasi uno 21 March amungade kuvapa imimi baba ndekuti kudii ini ndinogoda kuatenda kuti
ngwarambe wakadaro ine mwoyo wawo wekuti tiriuona mwana urwere hwake tichibatira pamwe chete. Vamwe varume vari kutiza vachisiya dambudziko iri vachiti izvi ngezvakezvo izvi zvakadai izvi, asi ndinongoda kutendai nekubatira pamwe kwatiri kuita naye nekuzwawo kurwadziwa kuti idambudziko redu tese, hasi mwana wemunhu wani mwana wedu tese, tichingowanira pamwe chete dambudziko racho. Saka ndinongoda kumutendai. Tozoti vamwe vanhu vati idambudziko rekumusha kwako, asi ndikuona kunge baba aiwa vari kutotaura kuti dambudziko hatisi kutoziva kuti riri kubva riri kubva kuri. Ndinongoda kuvatendai. Handizivi kana mama muine mamwe mashoko amuinawo tichipendera ekurudziro kune mamwe madzimai. Tozoti mamwe madzimai vanotanga kuzotaura kuti aiwa ndimbuya nhingi kana nditete nhingi, ndamai vako kwandakaroorwa ikoko, amwene vangu kana kuti ndimbuya vazotase, vanotanga kunongedzera hama dziko vakaroorwa kuti ndofunga ndokurubva dambudziko pandakambonetsanawo paye, ndofunga ndo vari kuunza dambudziko pamwana. Mashoko enyu amukade kupawo kune mamwe madzimai vanenge vasangana nematambudziko ekuti vanozopedzera vakupinda zvakare kwavakaroorwa vachinongedzera pavanozofamba vanzoti aiwa havasi tomboririvo ringoro dambudziko rikutoda chiremba. Ini nangu chandinoda kukurudzira kumadzimai ngezvekuti madzimai masangana nedambudziko rakadai ngezvekushinga. Handi zvongopuma kuti mwana zvandasangana nedambudziko mukati wakaroiwa kumisha, inini achizoroya mwana wangu achitadza umboroya mwana murume wakazondiroora. Ini ndinongoti madzimai masangana nedambudziko rakadai chinodiwa kunamata, kuti kuri nyaya yemahospitari iri kutaurwa nekutsvaga mare nekuenda kumahospitari muchinoenda kozvinzwira, kwete kuti munonga mapumana kuti wakaroiwa ndimbuya wacho wakaporoiwa ndibamunini. Izvo hazvina zvazvinobatsira paurwere hwemwana, muna mutopinza Satani. Chinodiwa kunamata nekuenda kuhospitari muchinzwa kuhospitari zvavanonge vachitaura. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandanga ndichitaura navo ndiamai Chinyanga pamwe chete nababa vachitsanangura matangiro akaita dambudziko remwana. Ndofunga vazhinji makaona nyaya iyi pamasocial media platforms akasiyana siyana, picture remwana richitenderera kuti aiwa mwana akangotangawo kuita dambudziko aine 4 months, face yake ikachinja kuita munhu mukuru, ganda rake chairo ramva raita soft zvekuti ukamubata sekutaura kuita baba unenge uchinzwa watosvika pabonzo. Asi vari kuti hapana chatakasiya, takafamba kumachechi, takafamba zvakare kumadoctors tichinzwisisawo tichida kunatsonzwa kuti dambudziko iri riri kutanga sei kana kuti rakafamba sei. Asi kuna namadzibaba kuti taingoudzwawo kuti mwana ari kushandiswa, taingoudzwawo kuti mwana pane munhu ari kushandisa chiso chake kuti azosvike pakupiwa chiso chemunhu mukuru. Tikaenda zvakare kuna namadhokotera vakataura kuti aiwa mwana dambudziko hatisi kuona kuti riri kubva papi, asi pane masikana vakaita sekutaura kwavaita vakati ari kuda iwo mari inokwana kuita $500 kuti mwana akwanisike kuonekwa kuti moyo here, sekutaura kwakaita profesa kuti moyo wake unogona kuine buri, hatisi kunyatsoziva chirwere ichi chiri papi. Asi mwana seshuviro yevabereki vari kuti tikakwanisawo kungowana anokwanisa asingatipage mari maoko, nekuti vazhinji tozoti munenge makuti maybe vada kutotanga zvimwe kana kuti vada kudya mari, anongonditi handei takurai mwana tiende kumasikani kwacho oitwa pachena. Iye muridzi wemari pamwe chete nemhuri varipo vachiona mwana achiitwa masikani acho. Kana vamwe vanogona kuti aiwa isusu tiri kure asi tine chivimbo chekuti mwana apore, tinongokutumirawo mari. Nhamba dzababa naamai Chinyanga ndo dziri kubuda pazasi apo, vabatei vafonerei kuti mwana aite zvakanaka, nekuti chakakosha ndechekuti tisangoramba takarerekera kudivi rimwe chete kuti aiwa mwana chokwadi ari kuroiwa kana kuti kuti aiwa mwana dambudziko rainaro rinoda chipatara, asi tikasanganisa zvese sekutaura kwaita mhuri kuti hapana chatichasarudza, ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri, nekuti dambudziko kana rawira mumwe wedu rawira tese semhuri yeZimbabwe. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagu, tiri pano paZim News Beat TV tichiti chesarai.
Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV.